Ndataura chokwadi changu chose kuti Mwari anditungamirire kuna mambo Gwesera. Bali statement precious. Mwari anditungamirire, Mwari anditungamirire. Kudala lihloniphekayo la kubaba uGwesela. I-statement ithi Timothy Mutodza tiri kumangarira Julius Kushungo nechikonzero chekumbundikira mudzimai wangu ivo vari ambuya. Ubaba uJulius Kushungo ute ini ambuya ndanga ndisina kuvananzirira ndaive ndavafananidza nemuzukuru wangu. Yena umamazala ute kuna ndizvo mukwasha akandimbundikira. Somungati yomtotsi. Pamusoro iyi takanga tiri paFidelity kukwekwe tinolodhera motikari. Patasangana nemukwasha wangu aina hwindi anondilodha. Ini ndichimhoresana nahwindi wangu mukwasha wako pai sana munodana. Totsoka. Mukoma wake akaroora hanzvadzi yangu Rosemary Mutodzi. Vakaita vana vatatu vose. Ndokama kuti mukoma wake ari panapa. Asi aripo umwe. Aripo umwe wacho. Umwe wacho wakwaGushungu. WakwaGushungu. Ane ruzivo. Simuka Gushungu. Ndivana atezva here? Vana atezva. Chii chakaitika? Mudzimai wangu aimhorosa vatete vanotengesa mafurutsi. Then ini ndikasara ndichimhorosa hwindi. Mukwasha ndobva aenda panga pane mudzimai wangu. Ndobva asvika akamuhaga. Ndakamira. Arabasa. Simuka Gushungu. Chiuze Gushungu. Pamusoro darira mambo Gwesera. Taive tiri paFidelity kwekwe kwatinolodhera mota. Takasvika nepadhuze payona tsana wangu apa. Iwe tsana ndichidarika ndichienda papakamira ambuya wangu. Asi ambuya vangu vairatidza kuti vaitenga maepuri kana kuti mabhanana pana tete vanotengesa. Ini ndichienda pavari sepanzvimbo patoshandira nakunanzirira kuti ndiambuya. Ndikabva ndasvika ndichiti esi muzaya wangu ndichidarika nakumira pavari. Wakati muzaya? Gara pasi. Simuka iwe nyakumurikira. Ndichataura chokwadi pamberi pamambo Gwesera Mwari. Ndichataura chokwadi pamberi pamambo Gwesera Mwari. Zvakasvika paFidelity ndine mumwe. Saka paive natete vaitengesa mabhanana. Vakadhiya mushana. Ndikasvika ndichivamhoresa. Makadii tete? Handiri raiti. Kaipo mwana aripi kana mwana tamusiya kwagogo. Ndakatofuratira. Saka mukwasha vakabva vauya nekumashure kwangu. Vakangosvika vachindibata ruoko vachindibudikira. Vakabva vatoenda. Havana mabhinza yangu. Vakati yeswiti. Ndozvavakataura. Nasu madzozi, nasu faya. Basi. Siku wakuyo. Wati wewe wakakanganzika nditi. Ndizo watauri. Wakazviita asizokakanganzika. Kuti utobundukira. Kubundikira. Kubundikira loko. Zokakanganzika. Ndakakanganisa. Wakakanganisa. Nazi makombe. Alina lingatsophelele ngamazi asesale.
You are not allowed in a court of law with its open. You are going to planning. You are not presiding officers. Keep quiet. Even the need time you pull on. Yeah, keep quiet. You have a managed procession in court. Pamsoro imam. Well, I want to be missing. Pamsoro imakurukota. Nai kushungu. Aiwa tinotenda mati zvakakanganisika mungenisa nundu pandangogadzirisiwa kubva kuna ambuya vako nepamurandiri kana zvakakanganisika nestatement inofanirwa ngodi ngofambirana ichokwadi here kuti makati Yesi Mzaya kana kutiwo makati Yesi Mzaya ava vachiti makati switi makati chii ndakangokufura makasanje Yesi Mzaya wangu nemaoko maviri iyagara ndina kutombo ndasina kutoona kuti ndiyo ndaitofananza Mzaya wako here ava ndeyambuya saka manje unogoti munhu wese waona munzira woti munhu wese amuzaya wako yo wasekuru wenyika yese kuti ndaifananidzira nemusekuru wenyika yese ndoba unopara exactly ndo patachida kuita tiri ipapo iye muzukuru wenyu wamaifungidzira kuti ndiye vangave Mzaya vari ambuya aripi pena anogara akava asi ndokusengeza mafunga sei kuti ari kwedu taive pafidelity vatolodi panongosvika vanhu vakawanda saka pandakamuona ari pamafrutsi katoti Mzaya wangu varamba pandakapuka njimhoresana nautombomira pavari zvazvinoita gushungu ndezvekuti handisi kuti ubvume zvandiri kutaura but zvinogona kutibatsira semhuri handiti nyaya iyi mauya kudare kureva kuti kumba uko maona kuti hamuikwanisa ndizvo aiwa izvo yanga isikatokwanisiki ndosaka mauya kuno saka manje zvinoitika ndezvekuti sezvo muchitaura pachena kuti mune ukama hunosanganisira ambuya nemukwasha handiti kuti ukama ihwohwo hudzokere panzvimbo handiti sezvatakatarisira handiti kunge matoyanana pachokwadi aura imbogara pasi akutia imbosumuka ivo right pasina hazvo izvozvo zvamakaona kwedu pane mamwe mafambiro here amakambosvorawo pamukwasha wenyu nemudzimai wenyu hapana ndizvo chete alright garai pasi sumuka imuve kumbundikira pakugara kwenyu nemukwasha wenyu pakurarama kwenyu pane zvimwe here zvavakambokutaurirai kana kuti pane pavakamboita kana zvakaita saizvozvo kwete ipapo but imimi sekufunga kwenyu pazvakaitika muri kuona sekuti ava vaiva vaone vaiva vaona vaitobva pavari vatovaona pafete nekuti taingova pafete saka ipa vakakumbundai vakataura kuti udii vakati yeswiti pamai muri paipane vamuwani here paipanani papanamo tete vaitengesa mabanana tete iva vakazvinzwa vakazviwa chero ivo vadhi vakazviwa vadhi ava vadhi ndevava murume wangu vai vari distance yakadiya vava vari distance panose pamuri panose pandiri ava vachiti switi kuna mbuya ambeni chuma mina ngema mbira ipapo iwo udatidina wakushuva vauya vakamandikira mudzimai wako garai pasi amu ini chokwadi chaicho handinango kuti ndingati ndinoda kuti murapi asi ndaida rubetsero rwenyu kuti patsika nekugara kwechivanhu kwedu zvinotenderwa here ambuya nemukwasha ambuya nemukwasha inyoka nebwa kumbundikirana ambuya nemukwasha inyoka nebwa
hazvitotenderwi but tiri ngoti iwe wakatowawoisa kudai so that we help each other. Isusu pamacharges edu munhu adaro anoinvaita mombe mbiri but tiri kuti Kushungo iwewe ari kuti akazviita asina kuona akafunga kuti muzukuru wake, so zvakafunga kuti muzukuru wake hatizoziviwo kuti meso waKushungo maybe achauri zvakanaka. Vanhu vane maBP nemashuga mazuva ano vane glycoma zvakawanda zvinoitika muvanhu. Hatizivi kuti akazviitirawo kuti iwewe akusaize here sekuti munolodha mese semuruti here, we don't know, but iwewe ndiwo uri offended plus mudzimai wako futi ndiye ari offended. Toda kuisa mukaha kana mugano pakati peAmbuya nemukwasha kuitira kuti mukwasha mangwana asazoona munhu wese semuzukuru, azizive kuti ava ndiAmbuya vanohlisa. Ndo patiri kuoda chete iwewe hatikuudziri zvokuita, ndiwoisa munhu kudai. Isusu tongozokorova chete takatarisana nekuti iwewe newewe zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka, because kugereba mukadzi wemunhu nemutemo chaichaiya wenyika inozi indecent assault handika aifanira kusungwa oenda kujeri. Uyu aifanira kuenda kujeri 9 years ushu, because kubata mukadzi wemunhu mabatiro asingadiwi ijeri. Hazvinambosiyana nerape case. Kana muchida togona kuiconverta mapurisa aripo wotosungwa Kushungo kuti akaita indecent assault, but tirongoti semukwasha wako iwewe handika iwewe semukwasha wako muri vanhu vatema imi uyezve muri vanhu vakerema. So wataura wani kuti hanzvadzi yako yakazvara vana 3 vakazowa vana vaya kuti iyeyu sekuru ndiye akasungisa baba. Handi unoona kuti inenge yaimwe nyaya futi yatiri kuti tetavesera umwe moto, but toda kudzoka tichiti iwewe tiudze zvokuita kuna Kushungo. Isusu tozoita variation yedu tichionawo kuti Kushungo mui ikwasha. Ndaikumbira sangano nemutongo. Aiwa. Mana. Aiwa anosangana nemutongo uchibva kwauri. Because isusu kana tatonga tiri kuti Kushungo mukwasha wako handika. Isusu kana toda titonge matongero totonga, we don't have any problem. Tinotonga ende tinotonga zviri very fair. Isusu Kushungo takara tichatomurovawo futi shamu yedare yake kuti wakambondikira Ambuya. Kumbe simncedise sondo. Aimira Timbawa Edmund, maybe he's got something to say. Nini toda kuvhunza kuna Ambuya. Toda kuvhunza nchekuti izvozvo kwakuri kwekutanga here kana kuti kwakuri kwechituwe here kana kuti havana kungodziva futi tozvana chida kungonzwisisa chete chokura chairira ka Saka ndaiwisa pamuzi ina handingakwanisi kuvacha. Alright, Kushungo sumuka. Kushungo iwewe zvaunoita Kushungo takuenda pachivanhu ka iwewe wakambundikira Ambuya unobata mapupu unouya nembudzi 2 wopa atezvara vako naAmbuya mapupu ekumbira regera uya nembudzi 1 chete yedare yekuti wakapara mosha mudungu asi kozvino wongopfugama kana Ambuya uchikumbira regera kana wasaina pamusainise precious kuratidza kuti wakanga usina kuvaona hari chikuirani usainise precious vunja vafanana vangarepereri mota stereki setari kurarama Sainayo. Mobi.
wabhadhara misi wa27 July. mayimbo zinozika manje chipfugama pakushumwe nemukoma wako yaumbatsire iwe muombere pana mbuya muchikumbira regere nekuna natezva mazviwa amutodza taura vakwasha vari kumbira regere hai kazviwa chiendai kushuma